Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Vanja dzimba makadi. Ndosimba makadi mkomera. Ndi right muri se mwenesi. Mwenesi kuri right yako. Kuri right akwanditi. Saka apa ndakumbira kuti mutitaurise mbichana. Inzvimbo inonzi ndeya Sabhukwani, ndeya Mambani ne. Ini ndinobva kuMwenezi district. Chief Mazetese. Sabhuku Mlingo. Sabhuku Mlingo. Anditi mumuri menyu makazvarwa muri vangani? Ini mumuri medu takazvarwa isu 3 kuna baba. Asi mai vedu vakabva vane vamwe vana vavo. Kuna baba ini ndine mutwini wangu nemukomana 1. Kuna mai 8. Wamai vakazita vamwe vana 5. Vakatanga kuita vamwe. Vakaita 3. Vakazoita isu 3. Vakazoita 2 vabva kuna baba. All right. Anditi mutwini ari kupi? Mutwini wakawanikwa kuMberengwa. Mberengwa. Kubva Mwenezi kudai. Nda kuMberengwa pedo na pedo. Pedo na pedo. Mwenezi ndogunoganhura Rwizi yakawanikwa nekumiri kweRwizi. Anditika no pakanaka. Ndakanzwa mandifonera vanzvadzi mukati ndine dambudziko randinetsa mukati meupenyu hwangu kwenguva refu. Notenda. Shure iyi ndeyekuti ndachida kuti nditese ndibatsirwe. Tingaonani sei kuti ndimbokupai hurukuro yedambudziko rangu muzoona kuti mungandibatsire sei. Tichidzokera kubva kwakatanga dambudziko iri rakatanga sei uye ndirini? Dambudziko rangu ini rakatanga 2022. Dambudziko ronyanya kundinetsa chaikoiko zvokutorevesa. 2022 musi 21 March. Ndiri kumhiri. Nobva ndati zuva iro takanzi hatiendi kubasa. Nobva vamwe vati handegove. Ndikati gove handei. Saka pakufamba muRwizi muna Limpopo muya vamwe vakaenda kumavirira isikadai kumabvazuva. Saka tafamba tichiredza hove. Saka mukuredza hove muya takatora nguva tichifamba chidzika neRwizi. Nobva tazosvika parimwe dziva ranga rakakura asi haro harakunyanya kukura. Nobva vati taona dziva rokuredza hove ngatiredzei. Nobva tasangana vamwe varume 2. Pakuredza hove patichikanda zviredzo. Ini ndakatanga kuisa zviredzo vamwe vakaisa. Chiredzo changu pachakadlira ndakabata mhahli. Nobva ndati Mwari vandipa hove yandisingadla handingaidzoseri mvura ndichanopa vanodiwa vanodla ndotambira zviripo. Saka pandakanodzosera gwechi 2 ini sokunzwa kwandakanzwa vamwe vachitaura kuti kana muri muRwizi zviya kana njuzu ichida kutora munhu muRwizi inotenderedza mvura semvura inobhoila tachampupuri zviya. Saka ini pazvakatanga kudaro zvakatanga kuti 1 kutenderedza tachampupuri zviya. Nobva nepfungwa dzangu dzati zviya zvaimbotogwa nevamwe kuti injuzu ndichitaurira mwoyo. Payakanoti chinoti 2 ini ndatosimuka. Ichinotiti 3 kutenderedza mvura. Ipapo manje yanga yauya ndohakuti ndiri kudhonzewa zvazvo kuita semunhu uri kuchokwa nemagetsi zvakubatwa kuswededzerwa pedo. Nobva ndauruka nobva ndati vana vangu. Pandakangoti vana vangu ndakakwanisa kusimuka kuti ndifradhire padziva ndikatiza ndichienda. Saka pandakasimuka ipapo ndichifradhira padziva apa pakashata hapaiti ngatibvei pano. Vamwe vangu vakabvunza panei? Ndikati pakashata hapaiti. Saka umwe wandanga ndinayo murume uyo umwe watonamata naye pawakati ada kundibata nobva ndatiza ndikaona pfungwa dzangu dzakafunga kuti wanzi mubate. Inobva ndatiza akazama kunditevera ndikaona kuti unonzi tevera uye naye nokuti magneti yanda ndichingoiwa ichiuya ichida kundidhonza. Ende kuya kwanoita inoita kala yegold inotanga kupinda mumaziso ndo zvandinoona. Saka zvadaro nobva tadzokera. Nobva ndati arega tichienda kubasa. Ndiri kubasa kuya ndichishanda
ndoona sokuti kusaidi kwangu iku kune mukadzi anenge akapfeka nhumbi dzakanaka akaisa maearing ane vhudzi refu pamwe anenge akasunga dhuku zvakanaka ari munhu wakanaka singaiti but mukadzi endisingamuzivi zvino izvo zvikangotanga kudaro magneti yanotanga kubuya ndotanga kuuruka manje kuti maiwe vana vangu ndikangoda navana zvinhu zviya zvopararira saka futi zvendiri kumunda ndakangoona iri mhepo yaivo yakaita like gore asi rakaita gold gore iroro richida kuti rive rindivhare rindibvute kudai so saka ndikangoshifta ngoenda pasaidi kana kubatira muti kana enda pano mumwe munhu zvobva zvapera saka kuti ndifambe ndoga nguva zhinji zvitoiti kuti ndifambe ndoga kusvika pane mvura hazvitokwanisiki kuti ndisvike pane mvura pangava padhamu murwizi kana mutsime chaimoimo handikwanisi kuti ndisvike kuti ndifambe ndiri ndoga iro ndiro dambudziko ronyanya kundishungurudza noti gore rino rava gore rechipiri ende vabereki vasara varivo vabereki vangu ini hapana kana munhu zvisumudzira musoro ndakazama kuvabudza kana kumachechi kwatinoenda ava vanongoti hanamata sezvo chinamata unongokunda namata asi kumachechi vanondiudza kuti kune munhu womukadzi unowairapa kumba kwenyu ndikati munhu womukadzi wairapa variko ndimbuya mai vababa asi vanonditi mai vako iwewe vaibudigwa ndikati mai vangu vaibudigwa asi tisokuziva kuti mai vakashayika ndisati ndava nenjere dzakanyatsokukwana kuti chii chaitora nzvimbo pana mai zvavaibudirwa nazvo vakati mai vachibudirwa patakatora nguva futi zvemukomasilai mai nababa vaparadzana asita tiri vadiki kwamai tatisingakuzivi mai vanobva mumasvingo kune mamwe paGreat Zimbabwe paya ndokunobva mai kozvagwa mai saka sitakazozvitsvakira mai gore rapera igore rapera paseri pazvatanga asi mama vamuna November ndopatakanotsvaka kumusha kwamai ndopatakaziva kuti mai hakuna mai vakashayika ndopatakazonoona kune munin'ina wamai vasara varivo mai tichisvika paya ini ndandine pfungwa dzokuziva kuti tina mai taimbofamba soso asi umwe wangu mutwina anga asingachazivi hazvanzi chaiyo yanga isingachaziva asi hazvanzi atakuenda nayo hazvanzi yakangoenda Joni ikaenda iriko haisi kudzoka ini ndini ndazosara zvefuti ndiri pamba ndamutsa musha wababa nechikonzero chekuti kuwanikwa kwacho kunotorema kuna ndine vana 3 1 wakashayika wechi4 2 vana baba vavo iva 2 umwe nomwe anga na baba vake vakomana ndo vana baba vavo vari 1 musikana 1 na baba vake noyo kushayika wokutanga saka dambudziko rangu mukoma hapana kana mumwe mudzinza gore rapera muna December ndakati kuna bamunini vasari varivo baba asi konai baba chimbondiudzawo kuti inini asi handisi mwana wenyu here ndizive nekuti dambudziko iri randinetsa handina kana umwe unombonditi ko hauna chorovo kana zviranda hazvo kana zvidhola tifambe hapana asi imwe mukarwara manje memidati ini ndimire kumachechi kwamunoenda titirewo muna matotarwara tadii asi namuna hanya neni muri kugara pamusha pababa yezvinezvi baba vakashayika gore ripi baba vakashayika 99 kwamai mai vakashayika 2003 imakazvarwa gore ripi 85 muri kuti imimi ndanzwa muchiti makazoenda mukanzwa kuti amai vakashayika pakafamba sei ipapo isu patakatorwa namai vakabva marondedzero atinoita kuti mai vachipesana nababa baba vaishanda kulala pansi kumusha kwamai kukaitika rufu baba havana kupa mai mari mai vakapiwa mari namai nambuya mai vababa kuti vaende kurufu ende ingati infect vakaenda vese mbuya vakazosiya mai kuti uchazotevera mbuya pavakaenda vakazoshayiwa mari baba havana kuzombotumira mai mari kusvikira mai vagaravo vakazviwanira vomwe munhu vono kuti ungati kune vakaita makore 2
vakamirira kuti baba vachatumira mari yebhasi tidzokere kumba zvikashaya basa. Baba pavakazovuya vakaona mai vava nomumwe mwana, mai vakazvirambira kuti hai ini ndatowanekwazvo zvichabuda zvazvichaite ndo mwana handingaende naye kumusha kwevanhu hazvichaite ndemudiki. Baba vakatora isu tikaenda navo kumusha. Baba vakasvika vakaona mumwe mukadzi, asi mukadzi haana vana kusvikira ivo vashaike. Isusu manje nhoroondo yekumusha kwamai, ini ndandine pfungwa dzongogara zvongozati kumusha kwamai vanobva kumasvingo kune mamwa, nekuti ndaingozati aingonotambira kuGreat Zimbabwe tichibva pamba ipapo. Saka inini patangosvika nokuzati kumusha kwamai vangu kunonzi kwava Mukungwa vanera chuma, kuna nasekuru Nhingi nasekuru Joseph nasekuru Ani. Saka ini nobva vanhu vanditi iwe unenge uneka ruzivo, ndikati ini ruzivo ndinarwo ndingarasika, but kuchinja kwokuti vanhu vanochinja kuti vaenda kumagariro sezvo chibuda mapurazi kuti vanozovaka sei, asi ruzivo pataikagara namai ndinopaziva chaizvo. Ndo patakaronga nemutwini wangu iyoyo ndikamuti handi hatimborasiki, ende for sure hatina mborasika. Musi watakaenda kwakanaya mvura tikavata paExo pamasvingo tikamuka tichinda takadai tatosvika. Ndo patakasvika mainini varipo last bonekwa namai ndo vasara mumbama namai mainini vavo ndo vatakazoona. Makaenda gore ripi apo? Ipo 2022 muna November. 22 muna November. Kuti wanga watororwa? Handiti. Makatorwa nababa kumusha kwamai muchiri vana vadiki? Tichi vana vadiki, chero chikoro tatisati taenda. Ndokukura ndokusvika pakurorwa musingazivi kuti amai vari kupi? Tisingazivi chikonzero. Isu baba vacho vapenyu taiti tikabvunza kuti mai venyu ndivo ivavo, takakura chitoziva kuti mai vedu ndivo ivavo, asi kuti pakuzoshaika kwababa takazochengetwa nambuya. Mbuya ndo vakazotiudza ende mbuya vachitiudza zita ramai vava vasingatorizivi. Baba vesu vasingatiudzi zita ramai vedu chaivo, vaitiudza reavo mainini. Asi maiti muchikura zvemaitoziva kuti kandi amainini? Taitoti mai. Ndakuedza kupinda mupfungwa dzako kuti even vari mai but mama kura zvakaita sei pamakatorwa nababa kubva kumasvingo apa vachikudzokerai navo kumusha pavakaona amai vane mumwe murume? Baba vakatitora tikaita makore anekasiri 2-3 tisati taenda kuchikoro. Takazoya toenda kuchikoro, ndotanga chikoro 93. Alright. Samangosvika ndopamakasonzi ava ndo amai venyu. Ndokukura makadaro. Saka ambuya manje pafa baba ndo vakatanga kuti aiwa ava havasi amai venyu? Inoti saibvunza tiko mai zvavanoenda isu tosarire. Vakanga vakuenda baba vafa? Vakati hai havasi mai venyu. Kumusha kwamai venyu ndokuziva. Mai venyu vanobva kumasvingo, mai venyu vanera chuma, ava havasi, ivo vaitoera vonkiwani. Noti taitoshandisa zita ravo yavo, asi tichinini tazodero futi. Ndakambobvunza baba kuti pabhethi rangu ini sei pasina kunyogwa Sibongile Nkiwani, pakanyogwa zita rambuya mukadzi wezvanzi yambuya. Ndo akatitoresa mabhethi akamira samai. Ndio uripo yapo unoti panotoda nachodana mai kuna mai Senelani Merikati. Ndi mbuya vababa. Vaipindura kuti chii pamai vabvunza kuti kuzita iri pakanzi mother pakunyorwa zita rambuya vasiri amai ava tiri kugara navo? Vakatiti vachitupa chavo makore avo nenyu vakakasika kukubereka imwe muchivadiki. Isu zvikaramba zvichitinetsa kusvikira mbuya vazotiudza ivo vatoshaika. Ndo zvakazopa tive neruzivo tikati kuti toresa mabhethi zvazvisina basa. Taingozvigamuchira sitaichida ngokura chizwa ani kuna mai. Ndo problem yanga ina baba. Saka ndipo makazoronga nemutwini wako mukati ngatinotsvaka kumusha kwamai? Kumusha kwamai chindosvika yapo tikaona kuti kwanzi mai vakashaika, vatova namakore 10 years dzatokwana. Saka chamakazongoona guva ramai? Taona guva ramai, ivo hatina.
hazva vana vamai takanozosvika kuenda kushurugwe nezvishavane ndokune first born yamai iri kushurugwe zvishavane kune second watinotevera tisati tamboona naye zvinezvi uchine shungu dzokuti ativone nokuti naye unotori neproblem yokuti une shubhu ranowetesa naro chero kuroora hasati but munhu mukuru kwatiri hana kana mwana ari kupi iye zvizvo reJoburg anetarisire kuzouyawo kuti muzosangana anitarisire kuti tuye tizosangana asi kuti kusangana kwati kwedu kuchati kwaiti tinetsewo asi sokuuya kwandaita kuno kwamuri mukoma ndofunga kuti pamwe zvichaita easy nokuti vazhinji chero mutuni wangu wakandiudza kuti aiwa kana uchiti we namukoma Robert vanoona vanoita zvanasekuru tasva nasekuru Kanengo ine handibati ndonorombesewa iwe kana uchinda kurombesewa enda urombe woga saromba nese ndikati kana kuri kuromba mwana mume vangu ndichanoona zvasvika iwe ndagara handikudani handikubudze ende chero zvinangomudza ndiri kuenda kuHarare ndakumudza ndouya kuno munhu andaudza mufamily medu i1 vatete second from last nokuti ndo vane rimwe dambudziko rokuti vaenditi vakaitwa nerufu nokuti kwakaitika rufu kumba gwemuzukuru mwana wavatete wakashayikira kuSouth Africa ivo ndo vakabvisa mari kuti mwana iye azochengetwa ikoko noti kumuchengetera kumba zvikaramba saka naivo vaitoti dai zvazvaita tidi titsvake mari tindetose sezvo usingashandi uchingoti ukashanda mwedzi umwe basa raperava saka vaida sikunoda kwokuti vakashawa chero mari yetransport noti vanhu vemari dzavo vangavoda mari dzavo ndo vandakavudza masvika kumusha kwamai makasikuona amai nii ndidzipi dzimwe hama dzakanga dziripo kuna munin'ina wasekuru asi havasi veimba imwe ndeveimwe imba umwe watakangokura achigara ipapo asi mwana wamainini vavo mukadzi mudiki wababa vavo takamboona nekozouya sekuru vavane vamwe vakazwa nomwe mukadzi sitabva tikaona futi vamwe sekuru ivo family yavo yakawandisa kwamai handiti saka amai nini vakaswa kugamuchirai sei vachizokutsanangurirai nhoroondo dzekuti havana vangu mauya pamba ndipo pano ende ndanga ndichikuzivai kuti muriko kana ndanga singakuzivai kuti muriko amai venyu ndo vakatsakatika ndoguva ravo vakakugamuchirai sei amai nini mai nini vakatigamuchira zvakanaka singaiti ende naivo vakafara mai nini vanoti vaitomboenda kumaprofita vachititsvakira munamato yokuti tivuye naivo vazive nokuti ivo sisi vavo vavasingajekesi kuti ivo chaikoka vakawanikwa papi nokuti pavakarowanikwa kwedu iko vakaiva vakaroorwa ndonazoti baba vavo ivo ndo vakauya kwavanga kunawe kwakawanikwa mwana baba vai vakashayika hakuna vamwe vakazoinda saka vaingogara ngotaura ndine vana vangu vari kumwenezi vana vangu vari kumwenezi papi vai havachazivi chifi kana sabhuku chai havachamuzivi vongozati kuna vimba ina chiedza matwins kwouya Elias mukomana saka pavakatigamuchira mene tikaenda navo kumba vakatiti vana vangu maita mukavuya chokumirira kana kuti nditi ndimuvanzire zviripo ende makura ndangokuudzai zviri paground chanda kukuudzai vana vangu sisi vangu ni vakandisiya vakashayika vakarwara asi havana kurwara nguva refu noda kwekuti kurwara kwavakaita ivo vakashaya mari yokubetsereka kuenda kuchipatara noda kwekuti ivo manini vavakawanikwa gopwe musi wavakatodzoka varambiwa nemurume vakatorambiwa neshura rarasisi vavo ndo rakavakonzeresa kuti varambiwe vakati vachisvika vakaona vanhu vari pamariro vachitochengeta asisi saka kubva ipapo manini havana kuzodzokera kumurume hapana akanga avaudza kuti sisi wako wakashaya vakangotosvika vakaona vanhu vakaungana anti kuda kumwe vamwe vane kusina zvazvokuti mafoni atanga asati ambonyanyisa saka kuzonyora tsamba kuisa mubhazi kudi zvezvichitonetsa saka variko zvavo ikoko kumasvingo mainini variko handiti ana sekuru venyu hakusi nambuya vachiri vapenyu
vamai vababa ai vakashayika vese kana vaini sekuru baba vababa ntovazivi vakashayika kare handiti ndedzina baba vababa ndagara ndavavona kana nokuti uyezve futi mufamily medu mukoma chimwe chondinetsa kuna nabamunini 2 vamwe vakangoenda vakati kunyora form 4 92 kwa baba kwa baba vakatora results avo vakaenda kuSouth Africa nanhasi kuti vari papi vapenyu vakafa hatizivi vamwe vakangovaka musha vakaita vana 2 vakabva vakangovuya vakati vanoenda Gokwe vaenda Gokwe kwendakachi vakatosiye vakambovuya kahwani nerufugwa mai vavo vakaona vanhu takatogara futi pamariro amai vavo mukadzi wavo vakabva naye vavasiyana naye zvese nevana vasina vava noumwe kubva ipapo nanhasi kozouyazve nhau yekuti mbuya vaibudigwa nemidzimu yakawanda zvavaibudigwa mbuya nemidzimu yakawanda musi waka vakabikigwa doro ravo rebira vatete vanotevedzana baba number 2 vakaramba nemicheka iya kuti vekwana mbuya vatore micheka yavo vavhutsire zvavaida kuita saka zvavaida vakaramba naye kudaro ini ndichifamba ndobudzwa kuti zviri pauriwe vatete vako vantu vakatozviona kare ndo vari kutozvishandisa izvo ende chavanongoda iwewe vanoda kuti ukaenda kumvura chero kainhasi watogwa nenjodzi usadzoka zvachose nokuti micheka yavari kuishandisa ende vanhu vachizobvunza micheka iya pandakataura kuti inini muchechi wedu tosangana nezvekudai vanoti micheka iya vakarasa ivo kwana sekuru vavo havazvizivi kuti micheka iya yakarasiwa vanongoziva kuti micheka iya iripo saka ndimwe nawiro yava kutonetsa vanoti micheka iya kana muchifamba mutoudza kuti ivo vanoenda kumakuva vachinoita zvavanoita vachiuya vachigadzira micheka iya ivo vainobudigwa nababa vavo vane zvavanoshandisa padzimwe dzenguva toti tikasvika tinoona vakawadza micheka iya mumba pasi vane bakato ravanaro pamwe rerakavhugwa pamwe rerakavhagwa rakangokirosanisiwa kudai saka tizoti zvezvichirevei munodi kuvhunza ukavavhunza vanokudza kuti ndakangorota vachindisekuru vachinditi ndidaro pamwe vanokupopoterai nekuti ini vakatongondipopotera vachiti kumasowe kwenyu koku kwamunongoenda kuchakuita kuti mupesane nehama asi ndisina mumbotaura navo ndisina chandaita vakangondipopotera kuti seiwo unoenda kumasowe wakangwarisa iwe uchapesana siwa nehama nevanhu ndo chatigwesanisa mufamily muri kuti tete vanobudirwa makamboenda here kunogara pasi natete nedambudziko ramanitaurira ramakasangana naro kubva pamakaenda kurwizi? Ndakavaudza. Vakati tete ndikavaudza vanongoti ivo havangakwanisi kusimudza musoro zvoda vanhu vana bamunini. Vakairovera Jona? Kune vamwe last born kuna nababa. Alright. Avo manje last born kuna nababa murwere. Vava nemaoperation maybe 3. Vachingoparetwa vachi vanobuda mvura iko. Saka nevo murwere vo vakadati vasimudze musoro vo vanongotukwa vona vatete havana chavanomboita. Havatovanzwikana. Chero chifamba utobudza kuti bamba vako ava ungangoti una baba. Mina mato yaunodovatsvakira uchivapa kuti vageze uchitombovaitiseravo ndo zvina Mwari utori Mwari wavo nokuti vangasidai vakaparara kare. Noti padzimwe dzenguva kana riripo gore ravakarwara vanhu vakati idoro ndikati aiwa risi doro ringaita doro munachibuda ropa mumino nemunzeve hazviiti. Inini ndakatora nangwe unzwa vamwe vachinditi kana munhu akaitwa sezvozvo ukangotora mvura nemunyu inodziya ukamumwisa unobudisa furo riya neropa riya rinenge rakashata. Saka pandakangovaita kudaro vakabva vabudisa furo riya nevachibudisa neropa ndokuzorarama kwavakaita. Ine vanhu manje zvadaro mukadzi akava akandipopotera singaiti. Mukadzi wavo? Mukadzi wavo akandidzinga pamba. Ndandichambogara navo ndisati ndavaka.
ndikaenda kwavatete vatete vakanditi newe unonyanya kuda kuvona zvisiri zvezera rako ndikano kuti ino kana tikati munhu akarwara toiti murege asi akadaro ini ndisingazoti pamwe zvimwe ndimwe mune mazviita vakati hapana chete tinenge taita ino kana pasina chamune maita amungadero kuti munhu wamudetsererei murege idoro ero nonyanya kumwisa doro rikati aiwa munhu cherakamwa doro asiti kune urwere hwoonekwa kuti hwausi hwedoro manje yava vanhu vachitopopota nemukadzi wacho kana vatete nemukadzi wacho vanoita sokuti havawirirani kana tiripo asi kana tisipo vane vachiwirirana zvimwe singaiti kuti tinotonzwa kuti varonga izvi vadai zvese vangokwanisa chero kutengesa mombe baba munini vasipo dzababa munini idzo saka mudzimu uyu una tete unoshanda sei unobatsira vanhu here vanhu vanenge vazorapwa here vanhu vanenge vazoshopirwa here chii chaunoita kana uchinge wasvika mudzimu natete haubatsiri vanhu ndezvazvo kuti vanobudirwa nababa vavo zvongoti mukukwanisa ngovabikira baba vavo vari vasekuru venyu sainini chete zvinhu izvi ivo chero budigwa kwacho kune kwandiri kwatova nenguva ndichivavona vakabudigwa asi zvaingoitiwa ndandiri mudiki ndasingavona asi tandione munhu unorapa munhu wairapa ndimbuya ndo vaitokwanisa kuti chero munotobva kure vanhu vaiposewa varwere chii vairumika vaita zvokutoruma vane zvimwe zvavaitoshandisa saka kuna kuti makura hamuna kumboona tete ava vachibudirwa mudzimu uchiita basa raunofanira kunge uchiita handineni nokuti patakabikira mbuya bira micheka iyoyo yambuya ichi inoda kuti isarudziwe nekuti kune micheka yavatete vane zita randakapiwa ini inoi futi zita iroro ndinetsa kwandiri dai ndisina piwa zita iroro ndoro ndikonzeresa munyama wokusaroorwa nokuvengwa kungoitwa zvese ivo vatete micheka iva ichi isarudziwe micheka yanga yakasanganisiwa kutorwe yagogweneswa parinda ravo vaya vachitaura zvavanoda vechikama handakuziva kuti mudzimu wavo wakaenda nguva inoti vakangosumuka pava vagere vakatona mudzimu uya pasi sina votoramba nemicheka iya saka nini ndangobvunza vatete makabudirwa kana kuti mamuchiti nyeperi nokuti kana muchiti imwimwe makabudirwa zvinhu zvichirongwa apa movuya mava munyama mweya uya waenda nguva inokuti vamwe venyu vanoti vakabudirwa vakangogaraiko ko imwe ndeipi vakati ndizvozvo ndatosumuka ndatokuudza kuti micheka iyi haisavhutsigwa ndichaichengeta ini vanhu vakazama kuti muchaichengeta moidi saka ivo vekwana sekuru ikoko kwana mbuya ikoko vari kuti toda kuona kuti imwe sezvo maramba nemicheka iyi muchaiisepi ende muchasvikepi nayo ipa zvitazoti kwava kupikirana miko iko saka micheka iya inonetsa hanzvadzi komana yenyu iri kupi Elias uri kumhiri naye hatovuyi kumba ari South Africa naye hatovuyi chikonzero handitozivi mwana wamai munotaura mese ndinotaura naye nguva nenguva unongokudza kuti ndichavuya vamwewo kumachechi ukati uchibvunzira ntoudza kuti uyo wakangosairirwa kuti ngazvinde asadzoka imwe mari isusu takaroora tosa zvanzi dzake patatakaroora iye haana mari yake haana mari yaakadla kuindi zvavaitoda izvozvo kuti uchavuya achizoti mombe dzangu mari dzangu saka ndiani akadya mari yenyeroora ndiani mari yeroora bamunini ivavo vari kurwara saka ngati mukadzi wacho ndio nenge achiita zvokutova dhiraivha kwaudza kuti zviitai kudai itai kudai ende kune vamwe vana bamunini futi vekuimwe imba duku yekwana baba ndo vamwe kuno kwatinonosvikira mhosva vana bamunini Onias vokuti vochero ikoko tinonoreva dambudziko redu asi ini chero pandakaenda harakwa vanagara vakangoti isu kuti tikusimudzire dambudziko rako hatisi kuwirirana dai bamunini vakwe vataiwirirana navo pamwe zvaita nani taikwanisa kufamba zvino hatisi kuwirirana takangoita 1-1 makasiyana nemurume gore ripi 2013
ndopanopindira kana tete madzoka kumurume tete vakati havana chavakataura vangonditi gara pamba pababa ipapa handakatanga ndigara nanabamnini chero vana bamnini andawa ndangosimuka ndichiona kuti murume waigara achindirova iko wanga vanhu umwe munhukadzi achiwana munhukadzi mumba imomo ndikasumukira ndikatora vana ndikaenda navo kumba hapana wakasvika kandibvunza kuti kwewe wadzokerei kana wakandisenga kuti handetousa nyaya yako hapana nangodzoka kusvika nanhasi apa hainagara yataura nyaya iyoyo ipa makazoteka ndinogara pamba pababa nekuti cherezvo vana vangu vanotogara vega kana ndikatega ndipenda wokotsvaka mabasa kuti muwane wekuenda kuchikoro muwane wekuchikafu nokupfeka vagere voga vanenge vari 3 kubaba vacho hava vacheoyo kana chimwe chavanomboita havana hembe hadzo dzokutopfeka vasingatsvaki kana kutobhadhara mari yechikoro yeyo kunzi maschool fees nogona kutora nhamba dzedmaster ndakavapa asi havana kana mari yavanosenda vana ndiri kutodzidzisa nokuti last born yangu igrade 4 second igrade 6 first uyu wasara uyu musikana mukuru iform 4 kungoinda asina maschool fees achongohafuravo paunenge wawana ipapo padoko handiti mai zvinezvi makunamata kujohani masowe echishanu madzimai vimbai handiti tichitarisa dambudziko rekutanga ramunoti imi mukasvika pamvura mune zvamunonzwa tsanangudzo dziri kuti chii kumasowe orani tisatenda kutsanangudzo chakaita kuti mutore position yekuti ndakuenda kunonamata kujohani masowe chii chakapati nditi ndaenda kunamata johani masowe echishanu inhau yekuti panda ndakaroorwa hapana kana umwe andifarira angava murume vanga vabereki vanga vana vatete ndikambozvibvunza ndogati kwainombova mhepo vai toda mbozvitsvaka kuti ndizviwane kuti chii saka pandakaenda kundonamata kumasowe ndakaudza kuti madzimai zita ramunaro iri zita iri harisi renyu makapiwa zita reumwe ndikati ichokwadi izita iri izita ravatete mamaenda kunonamata here ndanda kuenda kunamata ndanzwa muchitaura kuti pamanga makaroorwa hapana aikufarira hapana aikudai ndiri kuda pamakati inini regai ndinonamata kujohani masowe chakakusundai because kunditsvaka kwamaita idambudziko handiti mazviona kuti no apa ndogona kuona chi rubatsiro imi makagara semunhu mukuru chakaita kuti mubvise bhutsu kuti hai ninika rega ndibvise bhutsu ndibatwe pamusoro nditange kunamata mujohani masowe ndochandira kunzwa icho chakandipa kuti ndinamate ndaifunga kuti kana ndikadzokerawo ndikaendawo konamata ndikava mutendi pamwe upenyu hwangu hungachinja kusemwa kwandaifa nevabereki vemurume nemurume kuinda ndikabata poto ini ndaisabata poto yangu vamwe asi vamwe varoora vanobata asi nezvangu vachibata ndika pamwe handizivi kuti chii nokuti vamwe matauriro avo vaigona ndiudza kuti iwo chinokupa utukwenana vasi vamwe nevasingakudi haudi kutora mabasa avo vamwe varoora vakatora ndikati ai zvinoenda nedzinza kuti dzinza rakutendera here nokuti ini nenyama yangu handigoni kugamuchira chinhu chandisingakwanisi kuita asi kana dzinza rikatenda zvemumhepo ezvandingazvipikisi saka inini nobva ndaona kuti kusemwa kwandaitwa kunokurambiwa iku pamwe kandikanonamatawo pamwe ndogona kuitirwa munamato ndikadzokera kuimba yanguvo ndikadiwavo ndosvikangondipa shungu yokuti ndinamate asi ndikaona kuti kunamata kwacho ndinonamata asi hapana chinobuda maakunamata ndopandazokumbokumisa imbichana tsanangudzo ndopadzakatanga kubata kuti zita rawinaro harisi rako ndinotenda ndakaunza kuti zita raunaro harisi rako ndikati hamene zita randinaro ndakapiwa zita ravatete kanzi zita iri wakaripiwa asi kuti rine zvarakadeketererwa zita iri
zvakawandisa wane imbawo vake ndinoona vatete vako vakafa vasina imba ndikati ichokwadi vanga vasina zvikanzi uyezve vatete vako vaibudirwa ndikati ichokwadi vaibudirwa vakati madeketererwo akaita zita ravo nemashavi avo ose zviri pauri vakanditi ndinoda kukuudza kuti kubva nhasi usatambira kumvura ndakanzi usadla hove usadla matemba mweya uri kutaura izvo mweya uri kutaura ipo ndasati ndisaenda kumvura nobva ndagara ndino ndisadla hove ndisadla matemba ipo ndasati ndanyatsokuziva mataurirwo azvo handakubvunzisisa saka pandakazoti ndichizvifunga ndagaya ndiri ndoga ndikazozvifunga ndikadzokera futi kumweya ini ndikati ini sheni manditi ndisadla hove ndisadla matemba handipahwisisi kuti ndine mwaka here wandinoendisadla ndichazova nemwaka wandinodla here zvikanzi aiwa kana kwete mwana wangu natokuti mupenyu hwako hwese iwe nokumbira usandidlira hove usadla matemba chikonzero chiri chii chikonzero chandingakuudza ndechekuti kurwizi chero uchinda kuhove kana tuchinda nyukoredza kudhamu chitsvakaira chero vamwe chisebo kana vana vako vangashavira asi ndokumbirawo usatambirako nehangoti ndisatambira nekuda kwei ine zvokuti kune njuzu kana kuti zvavari kutaura tinini ndine mashavi kana nokuti zvimwe maprofita anokubudza nechihebheru iwewe chihebheru chacho haunyatsokuchiwa ndichibvunzisa mwari pachecho anongoti iwe chingotevedzera nokuti nesu hatisi kuzvinzwisisa ndopavakanditi rega ndoda kukuchinja zita ndokupa zita rokuti iko zvino usadamwa kuivimba damwa kuimiriemu makunzi madzimai miriemu kuti zita iyoro rikuchengete nemweya mutsvene ogone kukuchengeta saka iyapo ndodamwawo madzimai miriemu asi kuti ndakazonoti dziri tsananguro dzacho vachidzitaura ndisadla hove ndisadla matemba ndisatambira kurwizi inewo musi wenda ndangotiwa regaiwo ndotsvakawo hove nandine vana vadiki vakomana vangu vana vangu vanewo chisevo ndichinda kuhove kuya ndahove yandakabata ndakanosangana naizvozvo ndikati ndangozofunga kuti pamwe ndozvavairevera izvi kuti ndisadla hove ndisadla matemba noti njuzu nehove zvogara munhu mumwe chete saka ndozvo zvakangondipinda mupfungwa dzangu zvoti ndosaka ndakandisadla hove nokuti izvezvi chero pakata chamupupuri musati machivona imwe chero tikagara mumba chikatika panze ini ndotofila kwakuti kune chamupupuri panzapa chero ndivete ndinotorota pamwe ndichitovuya kuwa kuti kune chamupupuri choda kuvuya zvoti ndogona kutorota ndichibatira muti kana kubatira umwe munhu chototadza kunditora asi zvino ndinotofila muropa rangu kuti pane zvinoda kuitika saka madzibaba aya ndochiti akakupai tsanangudzo dzine chekuita nekusadya hove nemvura nguva yese yamararama muchipostori madzimai miriemu ndakakudzwa namadzibaba yavo wani chete kubva ipapo ndakuzombosangana nevanhu tsanangudzo idzodzo ende baba yavo pavakangondiudza zvinewo zvavakandiudza ndabva mukupesana nemurume pandatanga kunamata asi zvikazoyaiva 2014 zvikaitika 2022 patova nenguva saka ini ndaingofunga kuti pamwe kutaurawo kwetsananguro zvatora makore saka nokusaziva kuti chinhu chagara kana ukaudza chinhu chogona kutora makore chozoitika ndomatikire zvoita handiti saka nanhasi muchiri kunamata kuJohani Masowe ndinonamata mune rimwe dambudziko ramakataura hanzvadzi iri kudya ivhu iyapo ya zvakatanga sei ivhu handozivi noti ndikangosvika chero ndichitofamba saizvezvi ndogona ngochiva ngoti ivhu iri iyapo ndatoriona kana ndikatongochiva panzvimbo wani ipapo nguva nenguva motongondiwana ndiripo ipapo chero ndikafamba ndikaswera ndisina kudya sadza ndikawana ivhu ipapo ndikadya ivhu ndikangomwa mvura zvatovhara nanzara iya handichatoinzi zvakatanga rini
izvo zvakatanga izvo ndemboridya sinchiti apo neapo handiti zvokuzorinyanyisa chaiko ndakaritanga 2020 zvotochero ndikatora plate yakadai zuva riviri nendotonotsvaka rimwe hanzi ivhu rinonetsa kudya kai saka makatora plate kutozadza plate yevhu 2 kg chaiyo handitopidzi zuva handitopidzi zuva ari kubva repaurira hapana ndeitowa richitonaka chakuti chero nesadza hai ndingatokwanisa ndikadla sadza ndodla sadza zvishoma ivhu ndori rakanyanya ndisati ndadla sadza ndifara kudla ivhu ndatoti dlezlo sadza ndikarisiya ndotopindira ivhu madzimai Miriam tsanangudzo dziri kuti chii pamusoro pevhu pamusoro pevhu handamboudzwa tsanangure hapana akazvibata hapana alright tombomirira tomboti kusabatwa imi hamuna kuzvibvunzira here mika kuti nhai vanhu vaMwari ndimunoona zvekumweya ndatombobvunzira ndichikumbira muteuro vachindipa miteuro yacho kuchipatara ndichitokumbira chero nemapilisi okuti ndisadla ivhu asi zvinotoshaya basa kuchipatara vanotiti kuchipatara nangozvitaurira kuti ndaikumbirawo wedu ndawanzwa nokudla ivhu kanzi ivhu rakashata nogona kubatwa kensa naro saka toda kukupa mapirisi yayo vakandipa mapirisi yayo ane ebrown anonhuwa sevhu ndaito mapirisi andogona ndatomapedza 1 day nokuti ndenchiwa ivhu achitokundiwa nevhu riya saka munotonzwa have kuti ndakuda kunzwa kudya ivhu seyazvo zvena ndakatoya ndisina ndakati ndoda kuya ndisina nezuro ndaitotambudzika ndikatenga riya rewaitrotengeswa ndikandangotenga shoma chete asi ndakangoritenga shomero ndikaripedza ndikati hapana zvandatomboita kana saka mukatorидya munotoguta mutorara mutonwa mvura mutorara zvakanakisa mune type yevhu yerera munoti iri kana kuti chero ringori ivhu chete rirabva pasi zvongoenda nokuti mwoyo wangu unenge wangobona ukaona kuti iri rakamira sei handingoti chero pane zvangosarudza ngoti airivhiri regai nditore ndidye ndotoritora ende ndaritora harindishatiri nokuti ndora ndendatosarudza panguva iyeyo saka and sekutaura kwamaita muri kuti muchinamato hazvina kumbobatwa dambudziko irori kuti pamweya kuti chinokupa havi yekuda kudya ivhu chii ai hazvina gara zvabatwa kana madzimai sekutaura kwamaita kuti makazotirega nditsvage mukoma Robert nekuti ndiri kuona vamwe vachimbonotaura navo nyaya dzavo vachizobatsirikana kureva kuti makaona kuti vanhu vandinoshanda navo kunyanya ndana sekuru vanhu vemudzimu kana kuti n'anga kana kuti masvikiro kuchizopindawo profeti kuda kwaShejose imimi semadzimai mazvipira kuti munobatsirwa kumatare en'anga nemasvikiro ndinotenda but kusviba kawo hakusi kusviba ini mukoma Robert handiti ndamboti tigere umwe muparidzi akatiparidzira achiti mamwe matambudziko atinawo asi kukwanisika kupera kuchechi asi ukaona kune unokwanisa kuripedza dambudziko rako chingava n'anga angava mamwe machechi emaprofita nokuti zvikaita naJack Nation anokwanisa kushandisa nemishonga inda unobatsirwa dambudziko rako rapera wouya wocheneswa wonamata nokuti uchanamata usina dambudziko pano kuti uti unonamata iwe uchigara unokunyunyuta nguva nenguva uchigara uine pfungwa hauna chaunonamata zvongofanira kuti ugare warega kunamata saka ndikatoona ti asi uyu munhu watondiparidzirawo zviri pandiri ndokusaka ndakazova nepfungwa yekukutsvaka inokuti vamwe vatiparidzira kuti kumaso hamufari kubata mishonga hamufaniri kudii kubata kuita zvekun'anga asi muparidzi paakaparidza wakaparidza zvandakanzwa ndikaanzwa nevanhu vakawanda vachitotaura umwe achiti mungati kumaso hatishandisi mishonga mashizha motembestridge muchakataiwa mashizha mushonga dzamoti hoko dziya dzezvitarara kana zvipiyanise izvi zvamoisigwa zveshanga hati mishonga hapana chisingashandiswi nen'anga
asi kuti imwe munozoti musarenyera baba nerimwanakomana remweya mutsvene kana ng'anga wenotanga yavudza Mwari saizvozvo ndokuti matara ayo avhurikewo nemwewo imwe moti nzira yenyu icheneswewo asi chinhu chimwe nokuti unoprofita nounoita zveching'anga munovona chinhu chimwe asi kuti pakushandisa mushandisa zvikasiyana ndozvakapati ndiuye kwamuri nditaure nemwe kuti hai mukoma wendambudziko rangu ndanamata kwemakore asi hapana chinobuda patina ndising'anga kakani kana muprofita ndokubatsirezi imi hamusing'anga kana muprofita mukoma Robert asi kuti vane vame muchiti vakakuudzai dambudziko renyu munovatsvakirawo vanozvikwanisa ini mukoma Robert kune umwe wandavamboti ndadownloada mavhidhiyo enyu pane umwe mukadzi ndamukanga mazita rake mukadzi yeye but vana vaishungurudzwa namai vekuvabereka mai chaivo wakabudirwa mugere naye muchiita sezvandoita sezviri interview chete akabudirwa tambudzai exactly wakabudirwa mugere naye vamwe vakati moti Robert haana kugurirwa nasekuru tasvo naye wakapiwawo atimuona saka pakarekanzvake munhu akagurirwa nasekuru nonona makabatsira vakawandisa kubva kuna sekuru tasvo ndakatoona vakawandisa akatanga kuna chirongwa ichi kubva kuna naEnoki nanawaremba ndokwandakazvitangira ndichingodownloada kwese svika na sekuru kanengwa ana sekuru chapula ndizvowo but hazvakundisunungura asi munhu andakatoona ti sekuru kanengwa kana sekuru tasvo vanotoshandirawo zvokutoona ti vanhu vazhinji vanotogutsikana ende vanhu vakazogutsikana chirongwa chenyu mukoma Robert nevanhu veBite Bridge ini ndine baba vangu vandogara navo vandofambidzana navo boyfriend yangu vanodownloada izvozvo handiti vakazoona vamwe veBite Bridge kune vamwe veBite Bridge variko ikoko vakatoona ti ivamai vanoti vanoroya namai dha namai vhai navhai saka ichokwadi mavhenda vanhu vaiva vakazoti vachiratidzwa vhidhiyo riya nchivaratidza akati vanhu tovaziva vanobva kushasheko zvachiri chokwadi saka zvotorati ichokwadi taingoramba noda kwekuti zvazvatanga zviri vichingoende zvekumashona saka zvikazotendeseka kumavhenda mavhenda avo yakunoko saka nemiwo maitoti Robert ari kuita drama kanevana ini mukomana hamuna kwandataura ndakambotanga nchiti idrama pandichamboona zvinhu zvaitika kuna naEnoki nanawaremba ndikati pamwe madhirama iwa ndizvo iyozvi asi kuenda nokuinda ndichiona vanhu vakawandisa ndichiona ti iri harisi drama vanhu vari kutobatsirika isusu tisi tinotoita drama kunoku asi vanhu vari kutobatsira vanhu vari kutoyambuka saka ivo vaya mavhenda aya muchaona upenyu hwavo hwamira sei kana vachitaurawo kwavanotaura vanoti chii vanotopupura nokuda kwokuti mukaona ti vanhu chavakatendeseka nditi kuvamwe vevamwe ivavo vaikataurwa ipapo mamai yavo hakusisina akashayika iyo vairoya ivavo vakashayika kwakashayika tu vana mai riyavo nanamai vhaiya vakashayika saka vanhu vakatoona ti muroyi chaiko zvechokwadi uriko munhu unoita zvinhu zvake munhu achibvisigwa zvinhu zvake achipona handitika novanza pakanaka ndinotenda nechivimbo chenyu ina hangu handina mushonga wandinawo kana kuona zvinoonekwa nen'anga kana nemaprofita ndichangonosaka muchona ndichitogara pasi nemunhu ndichitobvunza dambudziko rako rakatanga sei rakafamba sei munhu achiita sei achizvitsanangurira ega saka nechivimbo chenyu chekuti ndakabata mukoma Robert vanogona kundisvitsoko vanhu vanoita sei vanobatsira ndinokutsvagirai vanhu vanoita sei vanokubatsirai ivo ndo vanogona kuzotiudzawo way forward kuti dambudziko iri rakatanga so riri pakati uye zvakare rinoita sei rinopera so uye zvakare kutenda kwenyu imimi ndokuchakuporesai inini rangu basa ndapedza ndakuzira mumaoko enyu nanasekuru vanobatsira nekutenda kwenyu icho chati muzoti mwenezi kuti Harare Robert kanidai so handiti mazviona ende mauya zvichida kuuya kwamaita pamwe dai ndisina kudainda kudzimirai foni
dai ndisina kukudairai dai tisina kuti tisina kugara tese asi ndine chimbo chekuti Mwari nemudzimi wenyu vanogona kunge vati nguva yako yokuti uchipona yakwana. Tinotenda. Ndatenda vantu toti vimba yakati madzimai miriwo. Ntoda sitara yangu yora yekuti chero kana zvibuda vanhu vatonyatsokuona kuti ndiye vimbai uyu. Handiti. Kumasowe madzimai vimbai. Tiri kumasowe. Vhesi ramunofarira kana kuti chimbo chamunofarira chekumasowe chinoimbwa kuti vhesi randofarira. Mbotiimbira mbichana. Chiri ndenyingowanze unoti mavhesi ekumasowe zvanongoti chero rinongobuya panguva iyoyo. Handiti. Aya. Pakanaka kuti ndingaimba hangu kana tiri etsitsi ndizvozvo nekuti kune mamwe mavhesi etsitsi ati tichiimba baba tinzireiwo tsitsi baba ndinzireiwo tsitsi baba ndinzireiwo tsitsi baba ndinzireiwo tsitsi baba ndinzireiwo tsitsi baba vedu vekudenga. Handitika koma madi kumbobvunza pamweya kuti ndakufamba zvinonoita ero. Ngoma Robert kubvunza pamweya zvambopinda mupfungwa dzangu asi kuti ini ndakangonzwa mango ndidairawo mukandivimbisawo ndikagara ndongoziva kuti Mwari vatondidaira. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.